ndezvekuti mukadzi wangu uyu muchimuona achifamba kudai munoti munhu ane utsanana bati ukazosvika kumba anouyanga kune uyanga. Takamboenda kumapurisa tikaenda kwasamu ingoti foni yangu yakatsengwa ikaine mavhidhiyo yandaitora ndabva kubasa ndichiona kusvika mune mabhaketi eweti yaita usiku ari mumba mabhurugwa aachinja achioneka mamwe pamusoro pemubhedha mamwe pasi siketi inokururwa yogara pasi kupfeka imwe kuda uende kuya papa nevaenzi kana neshamwari ndinonyara ndakataura kana vasabuda. Baba vanonyepa baba ivava vane munhu wanogara naye kunditsvagira mhosva. Taura mwana munhu wanogara naye mumba kwangu vatondisema izvi gore rese tsinga dzemurume ezvine zvinochengeta vana vavo baba havauye pamba pangu havagare chinokonzeresa uyanga unenge wagara nevanhu. Mambo, unapachana ukishughulika na kutafuta. Okay. Taura tuzomsika. Mama. Taura. Ngumiyama. Taurisa. Murume wangu achiri kundidaira ronda achandi. Mubvunze uyu. Mukadzi wangu ndandichimuda asi dambudziko raitika mukadzi wangu anobata mishonga zvakuita kuti ndibude mumba ndakutya nekuti ndine mishonga yandakatobata kusiwa kutohilai iri kumishonga Oda, kiendese pasi. yo mishonga yacho wakaizwa sei kuti yakaipa mishonga iyi? Mune tupepa tukati twakanyorwa kamwe kakanyorwa kunzi muchikafu kamwe kakanyorwa kunzi mumvura kugeza saka ndakamboendawo kunobatsirwa kwandakabatsirwa ndikati aina kumira zvakanaka ndeyekupfuwira veimwe yati mushanda mukusunga ede akatombondisunga kumashure tikatoigadzisa nyaya. Wewe wakanga wasunga wakawaita sei? Handine girlfriend. Uri Roma. Anga raita achengeta munda wake. Munda wake ndiani? Munda wake ndiani? Chakakonzeresa kuti terera atangwa lipindura tukuenda kunyaya yako. Munda wake ndiani? Anga ari right. Andi baba. Konzera ndezvekuti mukadzi wangu uyu muchimuona achifamba kudai munoti munhu ane utsanana bati ukazosvika kumba anouyanga kune uyanga. Takamboenda kumapurisa tikaenda kwasamu ingoti foni yangu yakatsengwa ikaine mavhidhiyo yandaitora ndabva kubasa ndichiona kusvika mune mabhaketi eweti yaita usiku ari mumba mabhurugwa aachinja achioneka mamwe pamusoro pemubhedha mamwe pasi siketi inokururwa yogara pasi kupfeka imwe kuda uende kuya papa nevaenzi kana neshamwari ndinonyara ndodambudzira ndakataura kana vasabuda kudzivirwa kana unoda kubvunza mubvunzo nyore chipindura. Musi wangu unoti mukararamise bonde mukapedza kuita bonde munoita sei? ndofukuta Anokuta ndiwe anongoti pakati ndofukuta ndege andi pakati ndofukuta ndege. Alright, mina ndaire phone. Hello? Yes. Ndiani kuti akajira kumute wewe? Anondini ndofukuta ndege. Mukadzi pia. Vamsoro baba vanonyepa baba ivava vane munhu wanogara naye kunditsvagira mhosva. Taura mwana munhu wanogara naye mumba kwangu vatondisema izvi gore rese tsinga dzemurume ezvine zvinochengeta vana vavo baba havauye pamba pangu havagare chinokonzeresa uyanga unenge wagara nevanhu. Vanhu ndine vana vavo 3 vanochengeta vandikoshesi havauye pamba pangu izvo vane mwedzi wese vachikuva chingoona vana vokuseni vachidzokera. Saka dzese nyaya dzese dzokunzi uyanga dzindakazodai kutsvagirwa mhosva nokuti ndauya kuzomangana baba izvezvi handizivi chinonzi murume pana pandiri apa imhosva chiti yanda kutsvagirwa pandiri
Alright. Somebody got to win now. Ya kuna ndugu tushikundidai kacho chete. Kunza kuti mama muchidate muchidai. Ansuzi hoyo ngavataura zvipomo. Mukunze iwewe. Muchidai. Ini ndinoda kuti utaure pamberi pedare. Kana wasiya zvekubata mishonga, wasiya zvekuteerera shamwari, uchadza kuteerera hama dzako. Tichagarisana. Izvo zvekuti hama dzake dzisave bana. Akada kuzoripota zvemusoro wake zvekuteerera masawira ake izvi. Hakuna hama yake iri kuwirirana zvozvo. Saka iwo asimukadzi uri kumuda. Mukadzi wacho muda webati. Ndati kumuda ere mukadzi. Pane zvinezvi ndanoita ndakuti kakufa. Alright, chimuramba. Una mambo hilo. Bali kunyarara kuseri. Chitora kumushonga yako. Unopisa. Dora, ndiye doktora msika. Vai. Kwa doktora. Enda po atura, ndine zvokutaura. Taura. Murume uyu akandisema mumba gore rese. Ndochengeta vana vake. Ndane 5 years ndichengetawo vana vake. Takashanda tese, tine property takashanda tese. Sezvo zvemunhu andiramba muda. Property yachina tine dzimba 2. Kozoita tine mari yatakakweretesa chimbadzo 2000 haisati yabuda suzoti iri ku. Mune dzimba 2 dziri ku. Imwe yacho iri kuHarare, imwe iri kwaChitenda. Kwachitenda kuDemandja Rwendo. Kozoita hamami une mota takashanda tese. Pane dhambo racho rare hamami iroro ndaibikirawo ndikuridawo. Kuzvidzo changu. Inini ndine vanhu chokwadi vakachengetwa. Ndichivaka imba yekwaChitenda. Ndakamutaura ndikati ndoenda vakati iwe chatanga ndapedza ndeyako iwewe. Kwada kuisa maroja, kwadaita sei ndeyako. Dzimwe dzandichatenga ndine vana vakomana. Ndoda kuvasiya ndavagadzirirawo. Handizive kufa kwakawepo. Ndedze vana vangu. Nanhasi imba iyoyo iri mumaoko make. Maroja ake ndianomaziva. Chandakamuudza ndechekuti kana varega kubhadhara ndopandinokubatsira kuti ubhadhare mari yako. Saka pamba ipapo ndakavakawo zveshuwa. Ndakapedzawo ndikapaisawo security fence. Chasara chete kuchira kumugoti. Tiwane mvura. Sauda kumba kupi? Ndakatomba kudhara pamba pake. Hanzi ndakakupa kudhara. Pachitezi. Pachitenda kandipa ndochengetawo vana vake hazvizoti panita sei nezvese. Tikashanda tese hamami tikatoverekera vana. Tikapanana mari yechimbadzo. Nanhasi mari haisati yadzoka 2000. Kana foto kuti 1 atanga panyaya kuti wakandisema kureresha. Mabada. Izvozvo ndinoti pamberi pedare kunyepa. Ndakapedzisira kurara naye musi wa 2 July. Ndakazotadza kurara naye musi wandabata mushonga. Ndopandisina kuzobvira ndarara naye. Pamberi pedare naMwari wangu. Pamusoro nyaya haisi ndakamboimangara. Nyaya iyi ndakamboimira ndarambidzwa nehama dzangu. Ezvinezvi ndaona kuti zvanyanya handadzokorora zveshe ichokwadi. Akandisema murumo. Nyaya yakaimanga aigorera pera. Aimanga aigorera pera. Ndoba awe arikamu. Bora ringatidai so. Ndazvisingatidai so. Pane imba kanade. Pane imba tu. No, nhasi ngatidai so. Tisashe. Ngaiwe musu wa 23 yoita first case total toito ipedzi wazvinzwa nemusu wa 3 nemusu wa 3 Mukasa ukare no patapedzi next